Kazuva iyi mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ndofunga munotondera vahanzvadzi vari pamberi pangu apa, makambovaona vachitaura nhau yekurumwa nemakonzo. Kana muchiri kuitondera nhau iyoyo, tiri muno munzvimbo yeMutoko. Ndoda kuti vazvizivise zita ravo, votiudza dambudziko ravainaro. Ndinotenda, mukoma Andrew. Zita rangu ndinoitwa Brenda Gabidi. Makadii henyu, mhuri yeZimbabwe? Ndinofarawo kutaurawo paDrumas Media. Dambudziko rangu randinaro rakatanga 2014, ndasununguka mwanasikana wangu wekutanga achibva ashayika. Ndibva ndaita mimba zvekare, ndibva ndaita 11 month, mwana aramba kubuda mudumbu. Mwana aramba kubuda mudumbu, ndakaita muchikamu chekuti ndaiti ndikaenda kumachechi ndonzi taona warohwa nemheni, taona wafa. Munhu wandaipiwa ndemwe chete, vamwene vangu. Vamwene vangu vanonzi zvavo Regina Siya Kurima, Magufu Village. Nhasi ndimo mandiri namukoma Andrew. Saka zvadaro, amai vangu vakapira maturusi avo kuna maiguru anonzi Estere Dube. Maiguru vanopika vachiti, "Pauri handibvi, chero ukaita sei. Pauri ndakagara pauri nemhuri yangu. Kana angoda kushandisa wese, ndomurifeya kwauri." But ndakatora mukana wekuti ndakazobatsirwawo nevanhu vechivanhu kusvika ndakasunuka mwana wangu ndaane 11 month. Mwana wangu chibva ndamubata mumaoko, ndikaenda kwaChief Mutoko, ndikati, "Baba, ndoda kuti mundibatsire, dambudziko riri kuitika pandiri." Tikafamba, vanhu vakabatwa, vakabvuma, vakatomushandisa pabonde nemushonga. Tiri kukama nyama yake, tomusenzesa nedivisi mumunda. Chero munhu ada kumukamura pamba pavo, pakuita mukana wekuti chero munhu angofila kunzwa kuda kuita bonde, anonzi, "Enda unomira pamba pake, tokupa nyama yake, tinogona kuibvisa okuita bonde." Mumwe munhu atosvika ndidya ndiri panze, ndototiza kupinda mumba, ndosvika ndogara pandinofila kuti panapa pasikarudzi yangu pane zviri kutobuda, zviri kutoenda pamunhu iyeye. Kusvika mumwe murume ndakamudana, ndikati, "Ko baba imimi, chii chinoitika? Munongonzwa weti, masvika apa mubva maita weti zve30 40 minutes makamira." Zvikanzi, "A, kunenge kutori kutokuchivengo." Ndikati, "Aiwa, munosvika mopfimba, motaura nemunhu." Kusvika pari zvino ndo mararamiro andiri kuita, kusvika ndadaidza mukoma Neshamba, vambotraya kundibatsirawo neminzi dzavazama kuita nasekuru vavasvika navo. Ndinovimba kuti ndichasara zvakanaka, but dambudziko riripo rimo vakuru vangu, vatongi vangu, vanovatsangamire vangu. Nyaya yese vakabvuma vanhu vekwaSiya Kurima, asi vakatiza. Havasi kuvatendera kuti vauye mumatare avo kuti tibaranidze nyaya iyi, titsurwe, ndigarewo zvakanaka. Dambudziko riripo nderekuti nyama yangu inogara kwaSiya Kurima. Usiku ndinomuka ndakuda kutofa, ndaoma mapatsi ese. Ndikaudza munhu kuti kuifa, munhu ari kusara achifa. Handina gwara reupenyu rakanaka mandiri kugara maMutoko. Even vana vangu vakatorwa 2020 kuenda kuSouth Africa. Ndikataura nevana kuSouth Africa, nenyama yemwana yabva yasvika pandiri. Mwana anoisa status yekuti ndiri kuona vanhu vechikadzi vari kuuya kwandiri, vada kundibaya nemapanga. Ndinopona nemapurisa, ndinopona nevanhu vepaparty office like Shai anoti, "Pfugama tinamate, Brenda." Akandipindura, vanhu vaya vanobva vatya because vari pachena. Vamwe vazhinji vanenge vachitovaona kuti ndo zvavari kuita. Kusvika ndakanyarara kusvika pari zvino. Mambo vakandidedza, vanhu vanoda kubatsira, vanhu havakubatsire. Vanhu ava vakubatsire nekubvisa muripo uchabviswa, uchadiwa nevanhu vanoda kubatsira. But asvika kwamambo nhasi, mambo vandirambira nyaya pachena pana mukoma Andrew. Ndingori munhu ndabva pamba pamambo, varamba kundibatsira. Svika mukoma vazondikumbira kuvarapi kuti, "Siyaiwo maona mwana wangu abatsiriko nezvishoma zvamunenge muchikwanisawo, zvisina kuti anenge akupaiwo cheuviri." Varapi vakatenda. Ndinavo pamba pangu zuva ranhasi paMutoko. Ndiri kutsvagawo rubatsiro rwekuti anokwanisa kusvika pamambo vangu, pavakuru venyika, kusvika pamambo vangu, vataure navo, tisanganiswe inini nevanhu vekwaSiya Kurima, tigadziriswe tiri pamwe chete. Kana dambudziko rangu rapera zvasvika muzuva ranhasi, ndinoudza mukoma Neshamba kuti dambudziko rangu rapera. Asi vakuru veino nyika ngavanoonawo vaMutoko, vandibatsire. Zita raamai rehurumende anonzi Tambudzai Mabhunu, ndo zita ravo remuhondo. Vakashayika mama zvavo vaimba naComrade Chinx. Mama vakashayika 2000. Handina mubatsiri, baba handina, mai vakafa, baba handitovazivi. Ndinozvigarira ndiri ndega. Mambo ndo vakandipa stand, but pastand pacho ndiri musango. Ndakafanana nemunhu anogara mutoilet. Kuti ndinzi ndiri munhu apiwa mhuka dzekwaSiya Kurima, ndopiwa tsvina yekutoilet, ropa rekumaperiod revanhu, ndo chikafu chandinodyiswa ndere mumba. Ndinoyemurika hangu pakutarisa. Basa rangu ndiri hairdresser, ndinoruka musoro, asi upenyu hwandiri kurarama, ndorarama setsotso inonhongwa ichitairirwa kuyatsikwa tsikwa nevanhu. Iya iya ndo mararamiro andiri kuita ndiri munzvimbo magofu. Nevanhu vese varimo munharaunda ndo zvavanotondiita. Kusvika sekuru vataura saizvozvo kuita kunge vafembera, kuita kunge ndivo inini. Zvinhu zvinondirwadza nekuti vana handina kupiwa. Vana vakatakura vakaenda navo. Maiguru vangu vanonzi Esther Dube nemwana vanonzi Anita naMusolina Siyakurima naRegina Siyakurima ndo vari kupika vodzidzisa vana vechidiki kuti usiku tokupai nyama yake moseenzesa pabonde. Vana vaya vaya vanotouya vamwe ndakavasvika vachiti hanzi uye timure togora nyama yake ndinomuka vanhu vakutogowana mapatsi angu enyama. Ndakavasvikira mumwe musikana Muneibha wangu achitaura kuti izvoni ndiri kuda kuti ndiuraye vana vamaibonga ndipuwe nyama yakanaka. Mumwe wacho ndakamutsiura akati sori henyu maisiya kurema. Ndikati aiwa hapana chakaipa, iwe une mwana wako ini ndine mwana wangu. Zvakafanana nekuti iwe nhasi warambwawo nemurume, mwana wako asara nastep mother, mwana wako achangoshungurudzwa. Izvozvi vana handina, ndane makore handitauri nevana. Ndanichikumbiro anokwanisa kuti vana vangu ndinopihwa zvangu ndogara navo. Wondipawo mari yangu yese yandabudisa kuenda kwaChangamire. Changamire voudza vanhu vavo kuti munhu ada kurapisa because ndakarambwa ndikapiwa gupuro. Saka hapasina basa rekuti ndirambe ndakangotarisana nematambudziko emumba mavo, nyama yangu ichienda kumba kwavo. Ndakarambwa. Kana ndine mhosva yakaitika ngavauye mumatare. Panguva yematare vanotiza. Varege kukanganisawo vanhu vanenge vandibatsira because vanhu vanorwa havagari pasi. Kumusha kwavo kunzi kubhinga kuhwange uko. Ndo matauriro avo kuti isusu uchingobatsirwa bedzi tinouya tokupindura. Ndo matauriro avo but nezita raJesu Mwari vanondibatsira nekuziva Mwari ndovakasika zvose. Naizvozvo ndiri kuramba ndiri makumbo avo. Vakomborerwa namukoma Andrew nebasa ravanobata. Chivanhu chiriko musati hakuna. Chivanhu chiriko. Kana chakusvikira ndopaunoona kuti zvinhu hazvina kumira mushe. Upenyu hwakandiomera. Nyama yese inoenda. Kusvika vaMutoko vataura but vatadza kundibatsira semafungidziro andanga ndichiitawo kuti vachati aiwa zvinzi vasvika pamba pangu nevamwene vangu padhuze nepadhuze vosvika vovadana amai gadzisai nemurova pakadai pasina kudai so iwe geza mushonga uyu kana kutogeza mushonga wakafanana abatwa nemhosva ndiye ngaatambudzike nemhosva dzake but varamba varambira vekwasiya kurima vachiti ndinowedzerwawo makore pari kuuraya vanhu vekwasiya kurima vanhu ndozvikutaura nevanhu vekwasiya kurima ini maonero andiri kuita pakupenga kwandiri kuita ndimambo venyu vari kuzviita ini handina kuramba vamutoko asi kuti ivo ndivo vandiramba pakuti vazoramba kundisunungura vandipa pekugara Ndiri mwana wemuZimbabwe. KwaMukarakate kwaMurehwa kuna mambo vanokudzika, kunoku kuna mambo vanokudzika neurema hwavanodeketera panyama yangu. Kuti ndiende kuna baba va vaMangwende zvinondiremera. Munhu ane mhuri yake inosemedzeswa nezvinhu zviri kuitwa pandiri nemhuri yemaMutoko. Kusvika vamwe vana vemamutoko vanondibatsira kusvika nhasi mukoma Andrew vasvika vandibatsira. Ndo dambudziko randinaro kuti ndinzi ndaita boyfriend ndinoda kunyepa handikwanisi. Nyama yangu yese vanenge vachitora voisa pavana vavo ndosaka ndakutosemedzesa hama dzangu. Ndinotsvagawo rubatsiro, rubatsiro rwakandikoshera nderwehurumende inosvika kuna vamutoko vandibatsire because hakuna mwana anondibatsira kunze kwavamutoko. Panguva yekuti ndasvika pana vamutoko, vamutoko vari kuramba kuti no, hazviiti kuti ndikubatsire, tsvaga kuti iwewe uzvibatsire wega, tsvaga mari. Since vanhu vakabatwa vachitiza, handina mari yandiri kuwana pamba pangu kuti ndipabve. Dzimwe nguva ndinoona kuti ah, pamusoro wangu nyama yese yemusoro yatorwa, ndakarara nendimi, ndimi handidzizivi kwadzinobva. So kana voda ndimi dzangu vachidhura musoro wangu vachitora mapatsi angu enyama yangu, handina chandinowana. Saka ndaida kuti kana ivo vaMutoko vazvikonewa ngavanzwire pamusha pevanhu ava kusvika dambudziko riri pandiri rapera. Sezvinei ndawanawo vabatsiri vandisunungura nhasi. Kana dambudziko risina kupera hamheno kuti ndichaita sei. Ndiri maMutoko ada kundibatsira anosvika pavaMutoko. Musazeze, nyika yakasununguka takabva kupemberera independence. Musazeze kusvika paMutoko police. Zita rangu ndonzi Brenda Gabidi, nhamba dzefoni 078 474 7948 ndo phone number dzangu idzodzo. Munosvika mondibatsirawo paMutoko. Ndinogara panonzi pamilling company yaMazarura panoperera tara kuright kwenyu mobva matena mambotaura imimi muchiti ndikati inini munhu ifa anofa. Pane vakatombofa here mavadaro? Handinganongedzeri mushe wevanhu because nhasi vanhu vari kunongedzera kuti ndinopenga. Vanhu vazhinji vanoti ndinopenga asi ndotovaudza kuti ndaudza munhu kuti ifa but mavoice azvitaura ndaana nhingi vari kundituma kuti dei ndadya vanhu ende ndiri kutodya because ndikada kutaura kuti ndiri kunongedzera ka ndinenge ndichitodya. Ndigona kuudza munhu kuti uri kufa ka pasina mazuva munhu akusara munhu achifa. Umwe mwana ndakasvika pamba pake pamba pavo nambuya vake sara kaanga vandichataure ndikati ah nhasi uchatifira iwe. Andida kuziva kuti mwana achasara achifa kuma 3 ndafura papo ndaihodha shuga ndichipa vanhu nenzungu nechibage kuma 3 ndinzwa kuti ah, ko mwana uya afa. Handina chandakataura, vanhu vese vanongoti ndiri kupenga. Asi nyaya yekuti munhu akanzi tokupa bonde manheru nenyama yake, tokupa kuti makasoma akawanda auye kwauri nenyama yake, mukoma Vana vanhu vakutoti huyai tiuraye munhu kana kuti nyama yake mutorei mozomudzosera kana kuti musamudzosera kana kuti hande tinodya vanhu. Even pakaitika accident ndiripo kudai so nemanzwi anenge echitoita vanopedzisa munhu kuti munhu vakutopesa cause paitika accident vana vadiki towana nyama yekutambisa. Ndochimwe munhu wandada kuti dai ndawana munhu anondigadzira kuti munhu angozviita auraya munhu munhu ndiye ngangofa ipapo ipapo zvinhu zvanga zvakandikoshera inini upenyu hwangu hwandiomera Pandinotosvika handina chimiro chakanaka even pavamutoko vanenge vachitozviona kuti mwana uyu ari kushushikana. Nguva zhinji ndinomuka ndakufa. Ndatombunyikidzwa huyai timuuraye. Shingirirai akutofa akutofa. Ndoshingirira ndovhura door usiku ndega. Dzimwe nguva ndonovata kuMess camp uko ndokwandinovata. Dzimwe nguva ndofamba dzimwe nguva kusvika papolice. Uyo police haitongi chivanhu. Inoti Brenda enda kwaMutoko. Ilucky kuti mapurisa acho ishamwari dzangu vanenge vachitondiziva havo but kumbunyikidzwa kwandiri kuita muzuva ranhasi nenyaya dzemadzimambo hukuru hautauri mari unotaura kubatsira ini kana ndapora neudzamu hwangu ndinotya kuti baba makaita basa makandibatsira but baba vangu vamutoko vakurangarira kuti dei wandipa ndovapa gumbo here baba venyu ndovapei ndizive ka kuti ndovapa chii chekuti vazive kuti baba ndoku mandibatsira ndokupai chii ndiri kurwara panyama yangu handina chandiri kukwanisa kuita so chiwanai kuti mundibatsire ndazopora vamutoko ndinokuziva iwo rimwe remazuva wobva wati no kutambudzika kwari kuita ndikutozvidawo nekuti ndoda kuwedziwa makore vana vacho aiwa ndiri bhora nevana vavamutoko pisi imwe inosara kupisi imwe inosara pamwe ndofamba vamwe vachine brenda ko vamutoko vari kuenda kodiko baba vari kutokuwedzera matambudziko But nekuti ndibaba vakatenzwa mukati menyika kunzi mutoko ndozvireva kuti baba pana manhasi ndikarasa hunhu ka panotukwa vamutoko kunzi ndo baba vako. Ko imimi pandakambokurukura nemi uyezve izvo zviso vamwe vanhu vanenge vachikuonai vanenge vachiti muri kupenga munodziramba here pfungwa idzo kuti muri kupenga? Inini kupenga kwandinotaura ndekwekuti vana chiremba vanondirapa even kuziva kwangu inini nekuona kwangu kakupenga kariko karoda kuitika pandiri kanhu karoda kutopinda munyama yangu dzimwe nguva ndogona ngonzi dzungu ndi ndodza kubata kana pasi ndopaparika kuti ndota sei ndikabva kurodhi kwamabva nakoko ndida kupinda mumba ndogona kunoburira kune muavhu wamuri kuona ukoyo ndokwandinoperera kuti ndichaziva kuti ndanga ndida kubata poto here ndanga ndida kubate chii handichazivi inyaya yekuti ndiri kuzviona kuti zvinhu zvinoda kupinda mandiri ende maiguru vangu vanonzi Esther Dube mai Anita vakutoedzera kuti ndoda kuti upenge ndoda kuti utononga tsvina yemutoilet panguva yekuti ndazviramba ka vanouya netsvina mba ndotofira ndakudya tsvina yekutoilet ndiri mumba ndakudya ropa rekumazuva evanhu ndakusemedziswa panyama yangu ndakuda kupira dzimwe nguva ka2 pazuva ndikafunga kuti ndakuenda muharare chaimu kunohodha basa rangu remawivi ndogona kungotsika ndiri pakati petauni kudai ndofonera mapurisa udzaiwo mambo panapa ndakutofa Madam Namate ndo vandinofonera mupurisa paMutoko police vofonera mukoma Teddy. Mukoma Teddy vakandifonera vanokomikita nevanhu vekwasiya kurima ndopakuzopora kwangu ndiri mutauni ndototenda kuti Zimbabwe vana vacho vakarongeka vana vakabva vakadya mutsotso kumusha hakuna ajaira zvechirungu vanhu vanoziva hunhu vanhu vanondibatsira vanhu vanondibata hapana pandinombonzi ndadona pese pandafambe ndongozwa kuti ka Kudzwai vana vehurumende yangu, murambe makabatana, murambe makachengeta kuti takabva, vabereki vedu vakabva makaoma. Dambudziko rabata mumwe munhu, tobatsirana tobatsirana like vakuru vanenge vakapiwa zvigaro handingatsvagi mukuru wehurumende ini ndina kansela ndina mp ndina mambo ndina sabhuku Alright hanzvadzi regai ndikumisire ipapo. Naizvozvo ka mhuri yeZimbabwe chandingade kukuzivisai ndechekuti kana muchiri kurangarira eh, tiri kuGurure Clinic eh, tiina uh, sekuru Mukanya vachigadzirisa nhau yengozi ndovatauya navo vakagosvikobatsira vahanzvadzi ivava naizvozvo ka vatanga nekubatsirwa uh, ndobva ndazoita interview nawo mava mumashure saka pari zvino ka regai ndimbokupai chikamu chidiki diki chemabatsirirwo avaitwa namukanya Navamwene venyu vane dzin'anga dzavakatsvaga nezvinhu zvavanoziva asi makazosvika pakati pekupandukirwa nemusha wose nekuti vese vanga vane makarirano kuzvividza nokwanga kusina kumira zvakanaka Ndatenda. Asi nhau yekutsanangurwa iri kutsanangurwa kunzi pakati pemusha wekwenyu dzinza ramakabva kumubereko kwamakaitwa mune huturikwa hwamakaturikwa hweposhwi nemhepo yekuti hamufaniri kugara nemurume. Iri bandiko rakagara ratogara ratovapo nekuti zvakange zvichitoda kutoramba kana pakuti tafambidzana nemunhu kana kupfimbwa chaiko chaiko kunzi pamba paine hujeti neku Nekungopindawo mumba asi nemba yacho chaiyo chaiyo yakanga ichitonetsa nekuti maive varume mese. Kududzira mweya wamakaturikwa, mweya iwoyo ndiwo une hwezvera iyi. Zvichireva ndopindura. Kumashure kwazvo pari kurerwa pane munhurume asi munhu iyeye anga achida kuita sekuti munhu muite munhu anga anogona kungotanga kuita kutenderera anofamba netsoka kusvika mumusha wekwenyu. Makaitirwa mhiko yakaitwa muguru rine majuru Kune mhepo yakanga ichida kukubayai kana kukunyangirai munguva yamukange muchinobara kana kubereka mhuri. Kukura kwenyu kwese kwamaita mangokura munhu ari papfumo, munhu ari pabanga, ari patsono. Marwo nemarwise chaiyo ari kuda kuparadza. Murume uyu wandiri kunotsanangura uyu mudzimu wedzinza rekwenyu. Asi mukati medzinza rekwenyu kune vanotoziva zvese nekuti imi muripo. Mumusha menyu maipondwa vanhu. Ndokumbira kupindura. Pindura izvi. Ndoda kubvunza kuti kumusha kwangu ndingazivawo here vabereki vangu? Sokuti baba handivazivi. Ndakazvarwa kumba kwasekuru ndokwandakachengetwa. Chinozoitika sekutsanangura kwandiri kuita kuti ndine murume wandiri kuona. Midzimu zvainoita inenge inewe nyangwe wakaberekerwa kupi. Saka varipo pakuti imimi pakubatsirwa kwenyu pakukatanurwa apo pane mhepo inogona kukuratidzai nzira kana kuti inogona kukuratidzai kwakabva dzinza renyu kana kwakabva kumusha kwenyu. Asi kuri kunzi kune vanotoziva nhau iyi nekuti nhau iyi iri padhuze asi vanhu ivavo varipo pakati pekuzvivigiridza Nokuti pane chimisikidzo chakaitwa se, segunakuna kana kuti sevanhu vanozivana kuti zvauriwe wotora murume weuyo uyu. Saka pane nhau iri kutsanangurwa asi ine munhu ari kufamba, munhu ari kufamba ari kusvika. Asi munhu uyu iye pachezvake zvakare ritori rezisekuru redzinza rekwenyu asi munhu iyeye pamuri pari kutaurwa nhau yekuberekeswa mhepo yechikwambo poshe nemhepo yengozi nemudzimu. Saka pakati pezviro zvese zvingabatike nekuitika, pane nyoka dzinouya paruchengeto. Zvinhu izvi zviri kurwisana zvakasimba zvekuti muri kutoita semunhu iyayi anonopedzisira akunovhiringika kana kuti kurasika kwenjere. Asi mudzimu wedzinza weropa ndiwo wakatomirira nekuti munofanira kunge muchitoenda musango kana kutopenga. Saka zvichireva kuti kwandakazvarwa ndivo vakandimiririra kuti zvinhu izvi zvimire here? Ndiri kutsanangura inini kuti pakazoita uchenjeri kana kuti huberekeswa hwakanoitwa futi pakutsanangurwa munhu akududzwa sekuru pakati pekuberekeswa mhepo ine masare amuinawo iri mhiko yekuti mugova mushandiswa munhu asingagare nemurume kana kuti iye murume wacho ari aripo inge itongori nhau yekugara kwevarume vese. Ndochokwadi. Saka mauya sekuru ndauyawo kuti musvike imimi kutsvaga kuti mundipewo rubatsiro rwezviri kuitika pandiri nekuti murume wacho handimuwani kuti kugara kwacho handina kugara zvakanaka munzvimbo macho mandigere ndingori besara remunhu wese handina kwandinochenesa kutokwazisa munhu kuti ndionewo munhu anonditi mamuka sei kana kuti munhu wekuti nditaure naye wekuti ndinoura naye chai chaiye handina ndatsanangura wani kuti imimi mm. hamusi munhu muri munhu akafa muri muchuru ndinotenda saka munhu akafa hawadzane kana kuwirirana nevapenyu ndotenda Makapfekedzwa mabvuri. Tiri kuda kukununurai tokubatsirai semabatsiriro atinoita chiragwi chaabvisa mari. Asi nhau sekutsanangura kwana ndakaita kuti kunoda kutopumwa kuti mhepo izorore kamwe chete. Izvi takutodzikisa hatina kuti tiri kupedza. Nekuti nhau dzinotoda kudzoserwa kumatare kuvatongi vanova ndovaridzi vevhu nezvese panyika. Ndokwatinoda kuisa dare renyu nekuti Harina kumira zvakanaka. Ehe, pakaita makarirano akaitika akakura ekuti vamwe vakaita shungu vakaenda kumboenda kuvanamati kwa kunoita sekutoda kuti unosimudza pakazofambwa kun'anga dzinoita nhatu dzekuti muprofita tizomusunduruke nekuti munhu wese ari kunzi anga akugutai anga akukwana nekuti murume uyu akatora mukadzi wevaridzi Achaenda kunoitika manje pachezvake paaitika kuti pane nhau dzirimo dziya dziya dzekuita dzekuti pakati pekushava ushavo hwake zvinobatana nemudzinde pane hushereketwa huri kusimudzwa huchinoisa marugisi nemaro asi zviri kuya zvakapfekana mhepo hombe iri pamuri chero mukanzi mabva mumusha muno iri kuhwanda zvayo kunopfeka vanhu ava asi vanhu ava pane kutofamba kwavakaita burikidza nemhepo iyi ndokubva vatononzwa kuti mukadzi uyu mukadzi wemuridzi munhu anogara nemi kana pasina kunge mapungwa magadziriswa anofa mhedzisiro yake nekuti kubereka kwamakaita makatokanganisa pamhiko yemaifanira kuita nekurarama nekuti kune mhepo yejeko saka izvezvi manje zvinhu zvakuitika zvakuti hurwere huripo huri kusanganisira hurwere hwepabonde futi mukati menyama yenyu pane hosha yakadzikisisa. Kana zvoreva sekuru kuti urwere hwepabonde zvinenge zvichireva kuti izvi zvakafanana nekuita sei? Ndinoreva kuti unongagone kuti matarisiro andiri kuita ndiri kutarisa mukati medumbu. Totenda. Ndiri kuona nyoka yakapinduka yakatakura hosha kuitira kuti mukanzwa chakati kuti chinokurumidza kupora mangange nekuti muri munhu ari kuchinjanisa urwere nguva nenguva. Ndochokwadi. Asi ndiri kutaura pane mudzi wacho wanyaudzika hosha iyo ine chekuita Nebonde. nebonde. Kune inini ndinotaura ndichiti kubva murume wangu achienda kuSouth Africa Even panapa vanhu vanondibvunza kuti ko sei uchigara wega. Ndine ndiri munhu wekuti varume vevanhu handivakwanisi. Ndodzoka ndoti izvoni nezviri kuitikawo nefamily yange yakanditora nemunharaunda mandakagara handikwanisi kuti nditakure boyfriend ipinde mumba mangu. Nyama yangu zhinji inenge yatakurwa yaenda. Nyaya iripo ndeyekuti zvazvinoita hosha handiti hosha inogona kunge yakatoitika makore gumi akapfuura. Asi yangu tapwira muropa chete. Hazvirevi kuti kana ngozi kusangana nehombarume haunge wakatakura hosha yepabonde. Hosha iyi ingagone kunge yakatosimikidzika kana kuti yakapinda muropa munguva yawaita sei yawaingana kuiigirwa ugere. Zviwanikwa zvinoitika izvozvo. Ndikuedza kutsanangura pakati pekurapwa kwatinoda kunoita tinoita. Handiti? Ndinoenda kubvunzawo sekuru. Pamati hosha yepabonde muda kuzama kutaura kuti chirwere kana kuti chii sekuru ndinetsonzwisisa. Ndatsanangura ndichiti mukati menyama yenyu handiti handisi kureva utachiona asi ndiri kureva kuti mune hosha dzepabonde dziri kusimuka munyama muchibereko munyama muura mune zvese. Ndinotenda chokwadi jeko ramataura ndinorwara nazvo but ndo randiri kuchema kuti jeko iri rakatonomira kudivi remhepo yamakanga makapingwa nayo iro ndiri kunyanya kukudyai handiti asi ropa renyu ndikuona richinoiswa richinopindurwa kuita dema Handiti? Ndinotenda. Ndikubva ndaona paita urwere. Unogona kuti gare kana makore utozoti ah regai ndimboenda kuchipatara chaizvo wozosangana nezvaunosangana nazvo. Ndinotenda sekuru. Ndinotenda. Jeko iri rakava nenzira yekushandiswa wakapikwa wemhepo yandatsanangura kuti yakanga isingatodi kuti mugare pai Pamba. Saka riposhi ndine kuti negwenzi rekugeza iroro. Repiri topa gwenzi rekurapira urwere. Retatu gwenzi rekugeza mabvuri. Nderekupfungaidzira. Ko iyo mhepo yemunharaunda yekuti ndigarisanewo nevamwe zvakanaka sekuru zviti kana zvichidzokera kuvanhu ivavoka handina wandinongedzera asi kuti pandakatogara chaipo chaipo nemaneighbor angu ndinoshungurudzika jeko rinogona kutanga kuti nhasi ndabva kugeza ka pasina two days ndinongonzwa kurohwa panapa nemunhu wacho akutotya ndinenge ndakatomutarisa vamwe ndaitoita vekutsura votonditi sorry. Sorry handichazviiti. Saka pada kuzama kutaura kuti ndoda kuti zvingodzokera kumunhu here kana kuti kana, kana dzingava nyuchi kana chii ndosaka ndati sekuru ini handikupromisi kuti sekuru ndino mafambiro angu ekushava akadai asi pazvinenge zvaita ndinotuma kana imimi namba dzenyu ndinadzo basekuru ndakabara ndakadai ndichengeterei ndisirei pasaidi kusvika zvakwana zvekuti munobvunzika kuti muzukuru ndakubatsira but mandisungirawo nyama yangu yabatanidzika vana vangu varega kutambudzika Nepamwe panzi pamurume kunzi akatora mukadzi wemunhu inini here kana kuti murandarume wangu wandaigara naye ipapo handina kunzwisisa. Tati murume ukarererwa kuti waiswa mumhiko waiswa mukushandiswa. Ndinotenda sekuru. Unenge wa mumhiko ye yezvinhu zvaunogona kupinzwa mukuti mukusaziva mukati mekushandiswa nematambudziko aunenge uchiona panyama uchirarama saka pakugeza kwatinoita tinokudzosa kumakuva Tinokudzosa kumakuva wova munhu mupenyu. Record. Wova munhu mupenyu. Mwari wabva wava munhu mupenyu. Mungu wakwanisa kugadzisana nei nevanhu. Kufa kwako Uri munhu uya aifanira uri kupinda muaccident wosara uri mupenyu wozofira muchipatara kana kurohwa nemota. Kupfuma wakaoma chaiko nekuti uri kurwiswa nevanhu vakafa vanouya vachipinduka zvinhu zvakasiyana siyana. Ivo vanhu vakafa vanai sekuru ndevedzinza rekwangu here kana kuti ndiva ndevekutotumwa vanhu vari kugadzira zvinhu zvavo mumusha mawakanga wakaroorwa saka saka ndo mhepo wakaiswa muguru riri pakati pechuru asi paine makuva saka uri kuverengwa semushakabvu saka unorarama nokurukura nawo hapana nokuti Pane nguva yekuti njere dzako dziri kubvutwa. Ah, chokwadi ndinotomboshayiwa dhoiri kurovera mavanga ese amunenge muchiona pafanenge kana pagumba ndokangorovera ndichifamba kana kudhumira kana kushayiwa dhoo kana kuti ndida kupera mumba ndopfuura kunopera kwakapera yadhuko ndotopatika nda kwakapera yadhuko nyama ndo ichiri panyika asi mweya wekumavoko hafi. Andofunga maona chirongwa mhuri yeZimbabwe ee ndozvatora nzvimbo tongai tinzwe munoti kudini nayo nhau iyoyi rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvicharamba chikupai don't forget to subscribe to Drumas Media Drumas Media taking you to another level.